Kazuva ichangamiri. Pastani tateguru. Ndadzoka zve. Madzoka tateguru. Modiko. Ndambudzikwa. Makadiwo shumba. Wazwai unobviwa. Aiwa unobviwa kuti harisei matare. Mazveni wakadini unobviwa nemhuri. Aiwa madzodzo. Zvakaoma. Mukoni wepwiri ndiasinayo. Mukaona taya kudai tinenge tatirikaite vasusukidzi. Idzodzo. Ari kutsvaka zambuvo. Idzodzo. Asi idzodzo ndodaira ndichimwa. Handitika. Yo hangu wadandasiya waisa kuwaba. Waisi. Ndakazoita chimwe chezvikuru chandakaenda nacho kumusha kwacho iko zvino. Chakangoya chakatakura mavave kwai ndakakuonai. Ndonomada. Iyo. Ndakuzora ninduka. Chikomana chakasharowa ichi. Sati masiya ndakanyepera zvidhakwa ndikati pano. Ndichaenda mbaimba. Ini ndichiziva zvangu kuti ndakutama. Panoda kuti nditaurire munhu matara akakuriwa. Kati ndoinda. Aiwa. Akazongowana toenda. Zvidhakwa ungazviteedzera ukazvigona. Bana. Akaoma. Ndizvo. Iwo wazukuru muchikundiwana. Shava mhovi yemukono. Inga muri wana mai vangu chaizvo. Kutenda usiku akanevaira chava. Makambodzikirawo mukati mematare. Hatisati tapindira sekuru. Kwete pano ka. Pamusirika zvikuru. Sekuru akutanga kutsanangura nemi. Mhinduro dzepano ihongo kana kwete zvamunoziya hongo zvamusingaziye kwete. Kwete pano. Zvanzi nasekuru makambofambawo here mukati mematare kana kumapostori kwete pano. Hongo. Hongo changami. Handiti magara mauzonzi hongo ikwete. Hapana hapatenderwe munhu kudaira zvaasingazivi. Matare epano unotenderwa kudaira zvaunoziva zvausingazivi kwete. Ndipo. Ini ndinodawo vanhu vakasununguka sekuzununguka kwandakaita. Ini ndoseka kana ndotadza kuzungusika kuvaro. Hongo yenyu ngaive ine simba yekuti muri kuzviziya. Kwete hongo yekufungidzira kana kuti kwete yekufungidzira. Ende sunungukai mutambanuke musha uno ngewenyu. Mazvinzwa. Ndevenyu musha uno. Zvinonzi kana taita ukama hwematare taita hama imwe chete. Kwaini ndingari mwadoro ndiri ndokanadzeva tiri vaviri tikoripeza. Totoda madzisavira amene vanonamata. Chero ukaenda kundhari kunodawo vanokuti naive hari yapera kana uchidzvokidzana nemumwe. Rakupera ka. Todi. Zvikufamba zvakanaka. Robert madzimai vakambokurukura newe. Hongo changamiri. Tiri kunzwa shoko racho pano ndichitosvikawo mumatari kudani. Tinotenda. Ndinoda kuti vadzoke vazadzise zvandakavataurira. Ndakavaudza kuti vazadzise chivanhu chavo chigadzirike zvifambe manake. Tinotenda. Saka nanhasi ndichakavamirira. Tinotenda. Ngavauye vazadzise. Pakanaka chakanaka. Machembere woye. Changamiri. Ini ndinoyera shumba.
wechumba. Mazvinzwa. Zvandinoyera chumba muchifamba mukati mekurarama kwenyu mukati mezinza renyu. Muni rakaitwa nevakuru mukati memusha wenyu maibatwa chivanhu makare kare. Zvino vakuru vamwe vacho vakazoberekwa havana kuzogona kuzadzisa chikaranga chaitwa mukati mezinza rekwenyu. Ranhasi mukati memusha wenyu wamunoti ndo yamakasikwa kana wamakaberekwa, mune mhere dzatadza kumisa misha inoita chinai. Nanhasi mukati memusha wenyu imi wamunoti ndo wamakaberekwa, kune vana vatadza kumisa dzimba dzekuti vanokwanisa kuchemberera mukati medzimba idzodzo. Ndozvokutsanangurwa nasekuru. Kwandaberekwa inini ndikaberekwa dzinza rekwangu inini. Ani muri mhofu here? Ndiri mhofu. Iyi mhofu? Mhofu yekwamwenda mberi. Hamuna kubuda mukati medumbu rimwe chete? Uyu mwana wangu. Zvino ndiri kureva nani papa? Kana ndakaringira imi ndoreva nani? Muri kureva inini, vakutaura neni. Aiva ipapo kwete ndinoramba changamire nekuti hapana wandati ndaona wandakaberekwa asati amisa imba. Ndati havagoni kumisa dzimba dzinoita chin'ai. Kana ndichireva kuti havagoni kumisa dzimba dzinoita chin'ai, ndiri kureva kuti varimo mukati medzimba idzodzo asi madzudzo. Ndinogamuchira changamire. Ndo zvandiri kutaura, madzudzo mukati memba iyoyo. Ndinogamuchira. Mukariringira riri mukati memba yenyu mumbuya, vamwe vacho vane misodzi mukati mematama avo kudai. Nekuti vakuru vekwenyu havana kusiya varaira vana kuti chikaranga chinotevezwa mukati mezinza rekwenyu. Vakuru vacho kuti vafambe nemhuri vachinzwa kuti vana vakushupika nei mukati memusha havadi futi. Vamwe vacho ndio vanobata-bata futi. Chitarirai mararamiro amuri kuita zuva ranhasi nemararamiro amakaita makare. Imi ndatanga nemi asi maperekedza vamwe. Kuperekedza vamwe ndio mukubatanidzirwa neshamhu yacho. Ndiri kuziva kwandiri kuinda zvangu, asi ndinotanga nemi nekuti imi ndimi maperekedza. Mauya muri muperekedza uda kutetekera makohwa. Irai titange nenyu vatange vanzwa yenyu. Munhu akaperekedza aida kuteverera makohwa evamwe tombotanga naye. Tanga naye. Woita seiye mutsvene. Kuwanda nechigunu. Kuwanda mwe mundu nzongwe. Unotaura kudai ndisina kutaurirai matare kana dai ndisingadi kutaurirai matare. Kana ndakuzopona musvika pamwe munotanga kuti dai sekuru. Dai ya koininiwo. Ndizvozvo chaita. Handiti munozviona. Saka kana aingori mhuri ndinoenda nekuko ndichidai ndizvo ndakazviko. Kana ndapedza. Handiri. Imi mune renyu remukati mezinza rekwenyu. Rinonetsa vapenyu vese mukati memusha. Rekuti nhasi uno mukati mekurarama kwezinza rekwenyu itsvutsvo. Vamwe vakuru vemukati memusha wenyu vamwe vakapera kumwarira. Vakapera kufa. Wasara vacho variko nhasi vane misoro inenge matombo. Ende vanohanda nemunda wemuzungu kupinda munda wemuzungu kuhanda imomo. Asi vachiziva kuti vanochereketera vana. Hezvo nhasi murimo mukati mezinza. Vangani vakaroorerwa mukati mezinza iro? Zvino saka ndotangira kwamuri nekuti ndimi jengamberi. Maida kuti nditangire kumwana wenyu kuti zvidii? Totangira kwamuri. Dai baba vacho vanga varipo ndaibva ndatangira kuna baba. Ndoenda kuzinza ramai, ndoenda kuzinza remwana, ndichienda kusvika kuzinza remuzukuru. Ndo zvinoitwa matare. Ndingatanga pachana ndiropenga. Mukuru kwahanga aigare pfundi. Handiti mavaya makamirira vana. Saka tinotangira kwamuri tichidzoka kuvana. Tozotaura dambudziko rinosanganikwa naro pavana. Imi renyu tamboriona. Mungadarike nekopi nepano. Zvikuita. Hazvigoni. Munondizwa muchemberera ndinoda kukurukura pano. Mukati memusha wenyu mapera kuparara vana. Asi chinondinetsa hakuna marinda anovakirwa ngei.
Marinda evakuru venyu. Pamwe kushayiwa chekubata kazhinji. Kushayiwa chekudi? Chekubata. Alright. Ndokuri futi zvakasi. Mati munoshayiwa chekudi? Kushayiwa mari chayo makwati ekuti. Imini ukama hwenyu makamboisa here musoro pamwe chete? Tinombozama kuti titaurirane asi nekuti zvinodetsa mukugarisana. Iyo hwedzai. Ihwedza. Zvinomunganisi kana kugarisana badzi pamwe chete muvakira marinda evakuru. Mhaka ndokunobva midzimu inokuchengetai. Ndo inokupai chinokuriritira remangwana. Mukawana nguva garai pasi. Musati uyu akanditadzira uyu akazodai, garai pasi muvakire marinda evakuru. Rimwe jambwa munotadza kuziva kuti rinobva nepi. Iro richibva kune vanhu vakashama. Munhu anofunga kuti ndakabereka. Munhu anofunga kuti ndine vazukuru asi havandicheuka. Saka munopedzera makutipedzera mushonga mumatare. Muchiti ijambwa asi isi tinobva takuudzai kuti endai munogadzirisa rimusha wani. Kana magadzirisa remusha wenyu togoti amanake chero nekuvana venyu vamakabereka rinova manake. Zvino mai vakati kumusha kwavakabva kwakaoma nevana vacho zvinobuda manake. Hazvibude. Ndai nyimbo yami. Kunobviwa wakadini madzudzu. Kuti uchengetwe we madzudzu. Ubate chakanaka mukati memaoko matambudziko. Ubate pfuma yacho inoparara chaita hapana. Mudzinza rako rawakaberekwa mune matambudziko akati kuti. Anotoda mutododo wenyaya kubva kwayakatangira kusvika kwainoperera. Haina kutangira nhasi, yakatangira kumadzitateguru ako. Ndo vakatadza kusiya wamisa zvinhu zvakanaka. Munondinzwa here ati hera we. Chihera nhasi mukati meupenyu hwako. Ungararama mararamiro ako ari kuita asi uri kurarama upenyu hwekunzuzutira kufamba uchimhanya. Asi chaunomhanyira uchinge waenda mberi handinoni chaunozonomburisa. Ndimi henyu makapinda mukati memusha weurombo kabadzi vasi. Baba womwana waripi? Vanogona kuriitira mwana vagogona kumuudza hunhu netsika. Zvino zvavaa neimwe haranga. Zvino zvavaa neimwe mukadzi. Mungatadza kumuziva sei, mungazomuziva papi? Murume wako tingaiti chei? Nharaunda yemurume chai. Nharaunda. Ikapinda apa yapinda, ikaenda apa yaenda, ikaenda apa yaenda, ikaenda apa yaenda, ikaenda apa yaenda. Hamiri panzvimbo imwe chete akakushorei. Singazivi zvangu ipapa asi pese apa ndinaye kumusha. Akatawanirwa basa musuno. Ndizvakaoma naMwari wadzimu. Hanzi pese apa ndinaye kumusha asi akazowana basa mumusha. Pama muinaye kumusha maivata naye maiswera naye kuchimbuzi maienda naye. Kwese maipinda naye kwese. Nyango kuwe. Nyango dai angaripo ndaimuudza. Nandinani mangwana kai. Nyango dai angaripo ndaimuudza. Ndaimutaurira kuti wedzika maisa maziso ako panzvimbo imwe chete ndaimuudza. Ndaimutaurira. Asi manje mumusha mamakapinda muchemberi uyu. Makapinda mukati memusha wekuti makasvikoiswa mubako kana pachimanikiro. Imimi mwese nehombarume iyoyo makaiswa pachimanikiro kudai. Kuti hamufi makaenda mberi, hapana chinooneka, hapana chamunoti nhasi maita ichi chinonzwisisika. Ende vapedza kudya vanhu futi vachitsenga. Vanonzwani kutaura here? Apa muri muroora kuti iwe varoora yatangana nini zuva ranhasi rino. Ndaiti zvakapera nezvo. Varoora rumhanya mwana mwatari.
ati zvara venyu vari vakafa ndivo vakasara muzinza mudzinza mava musisi ati zvara dzinza rese kana kuti vamakasvika muchiona imi ndivo vasisipo handina nati zvalewa ndakasvikuona makasvikuona dzinza rese rakafa dzinza rese kunai vakoma vemurume hakuna chinonzi dzinza rakapera wamakaziviswa kuti kwaive nasekuru nevana vavo ndo vakapera asi sekuru vekutanga vaive nevana vavo vakapararira nezimbabwe sekuru vechipiri vaive nevana vavo vakapararira nezimbabwe hazvinzi dzinza rakapera nekuti dzinza riripo mandivana ndiri kureva dzinza riripo randiri kureva nhasi nevamwe vakaparara kare asi vachiita mutemo wekunyopora zvavasina kupiwa vachiita mutemo wekudya chavasina kupiwa ndokunyopora baba vomwana uyu zvaanoita mwana uyu vanonyatsozvinzwisa kuti zvinofamba sei vari kutozvishayawo kuti zviri kufamba sei vari kuzvishaya kuti zviri kufamba sei ini ndakuti ichii manje manje arikudya zvekunyopora kuti pane vamwe vedzinza vari kuchira zvavasina kushanda kune vamwe vakaparara vainyopora zvavasina kudini kushandira iri shavika rigeri pamwana rinotoda kupumiwa kwete kutaura nemuromo wenyu kana kubata kurova hafa akaregedza kudawo manzwa akangani kutsura azvita kaakaira kopa akaita kumba kwevanhu musingazivi chero kumba kwevanhu aisatoita saka zvandishamisa chero mumba mangu aisaita hanzi paakaita kumba kwevanhu musingazivi moti chini musingazoziviwo hangu ipapo nekuti chaita kundishamisa pamwana uyu kana kumba kwevanhu aisaenda aitongoti kana asiri pamba pangu anenge ari kwambuya vake ndokwaanenge ari zuva nezuva nekunge aenda madhuyo akabva pano uyu akabuda panze apa muchaziva here kuti panze paabuda pari kunetei handizozivi o bvunzai mwana wenyu zvandiri kubvunza aite sei ngotiwo semwana anogona kurapa zvino pamunozomubata muzodii zuva remangwana ndosaka tatoiwo sekuru kuti zvigadzirwa munozodini mwana akanopfekwa nemhepo yemukati memusha wekwake isingadi chakanaka mukati mekurarama kwenyu muchaita semuchamurasa asi musamurasi nekuti mangwana zvaachazokuitirai ndo zvamuchazoshamisika nazvo handife maziso angu aya haasi zvironda asi zvandinokutsanangurirai zuva ranhasi munozozvikurukura rimwe gore kuti akambosangana nemunhu aitaika njeri aitaika njeri asi akanditaurira kuti mwana wangu anotora asi tazozviona munozozvizivira kumabhura kwacha ndowamunozoenda ikoko muzozvizivira kuti azvokwadi anyepera kunyarara akati tiva parutivi rwaamai iwo baba wacho madii kuuya nawo kumatare zvinonyanyisa baba vacho kufamba uku havatodi saka tatongoya zvokuti kana naivo havasi kutozviziva saka ndikakupai mushonga havabatei ndiri wekuti vashandise wekuti mushandise imi pamuchiti nemwana ivo vanenge vari kuno ini ndiri kuenda kumusha iwewo murume anogara kuno ko zvazvipi kuti izvi izvi handichazvinzwisisa handizvo here zvinoita kuti dzimba dzipunsike zvamuri kuita ini ndine mhuri kumusha saka handina wekusiyira vanhu mwana wekutanga sati murume wenye
ndaramba vanhu vanozoya vachindipedzera mishonga yangu pano vachitaura kuti madzodzi kuno imba yaparara. Muri kudini kugara nemurume paari ndio pamuri ipapo? Mupotawo muchienda kumusha muchinoonawo zvekumusha zviripo. Zvikwanisiro zvacho mari yacho haite kuti ndigare kuno. Nekuti anotoriwo gadheni. Anodirizira zvekuti munhu anoda kuchengetedza vanhu vachitimbira. Shuwa makore ese maamuripi? Kumusha. Akamana kutadza kuita zvandakaita murume uya. Ndakangomubvisa ipapo nekubva aenda kubasa kunotonga nyaya. Kune magweta anotonga nyaya. Ani ndio zvinhu zvinodiwa kufambira mukati mematare. Kufambira mukati mematare, murume mukuru angaswira achiita basa rekusakurira mumwe murume zuva nezuva. Zuva nezuva. Ndiro basa ratisingade pasi pano pezuva. Ndio saka tiripo. Sekuru basa ngarichinjwe. Handiti munorinzwa? Basa ngaridini? Rochinjwa. Uwanawo basa rinonzwisisika. Mungaraswira rini muchisvika iko zvino mutata musugara nemurume nekuda kuti pfuma haikwani. Ingakwana. Mati mbwe apa nemhuri ingakwana. Mochigara kumusha manje. Imi munoshanda? Imi hamuna maoko here. Ndivo vakadzi vandinoramba padzimba wava. Kutoti timborarama pataya kumusha ndinenge ndichitengesa. Saka mari yacho ndiyo yakabva yaenda nemukomana pandagara pasi. Yakaenda nemukomana kuti? Akaiba ndobva auya kuzogara muroad, mustreet. Mumugwagwa. Ko zvanga zvinzi abiwa. Kana ndatomboda kubvunza ipapo. Habi. Chinyi. Ndatomboda kubvunza ipapo kuti Changamire vati mwana wenyu anoba. Achiku imi mukati Changamire vakati kana achikubira imimi anonoba futi pasiri mumba menyu kuvavakidzana. Makamurambira. Ndikabva ndati aiwa zvandataura izvi. Nyorai pasi. Muchazoti masangana nebenzi mozotaura rimwe gore makumabhira kwacha. Mapanzwa ipapo. Asi mamurambira kuti kukwaiti. Aramba vakati aiwa habiba. Makapa manzi na Changamire. Makapa manzi na Changamire. Mubvunzei. Yakabva mamubvunza akangoti andi. Mungati anobvuma. Ama yako unowabira. Usata msiti. Ambu yako unowabira. Ambu yako unowabira. Usata msiti. Nyatsodekara nyazopindwa zvaruti bvunzo. Ambu yako unowabira kangani. Ambuya wakabira nevabambuya. Saka kunditi apa zi. Ndizandozoti ambuya wakabira kangani. Kaviri. Ko mama wakabira kangani. Mama ndo ndikabira kaviri. Ko ambuya. Ko kundu vakidzani. Uchoda kuba. Unobatsirwa. Saka taura chokwadi. Wakabasei. Nyasonzwisisa. Sunungu hako mwana. Amunomu uda kuti ubatsirwe kuti hakusi kumapurisa. Yosaka tataura neweti naye. Ndangowatorera mari pandatongotira. Ngani? Pekutanga ndakawatorera 40. Makumi mana. Ndaenda. Pandazowanikwa. Pandadzokera kumba kechipiri. Pandatora 100. Zana. Pandaenda. Kechitatu. Ndinozotora. Arimudzira. Saka wakatora makwati esaya chinangwa chako waida kumashandisei. Wakatora mari ese chinangwa chako waida kushandisa chini. Hapana. Unaona kuti mangani? 15. Gumi nemashanu. Muna Oktoba ndingashisvitsa 16. Iwe uri kutaura kuti ukandipa makwati inini ndikapiwa makwati ndinomhanya mutsvakadoro ndomwa. Kuiwe vako ngari yechinyi. Mukudya. Kudya chi? Zvinonaka. Amai avatenge zvinonaka. Anotenga.
ukabhala zvinonakisisa kukunda zvinotengwa namai hanzowaije uri murodhi amazizi anobikwa saka wairara paipa wangotiza kuma anaitongotaura ndichifamba mari iri muhomwe chenji iri muhomwe Nai mbuya, mwana wenyu mune nguva here dzekumbogara naye pasi muchikurukura naye? Chaiyo kumbomupa nguva yekuti mwanangu yatimbotaura mamiriro akaita upenyu. zvekunyatsogara kuti timbotaura ndinganyina asi zvekungoonesanawo kuti vana muri kuona mugariro watiri kuita ndikutotambudzikira imi kuti ndidai tichidai ndichitengesa kuti imi muite upenyu hwakanaka. Mai munoziva kana vakuru vanotaura kuti mukondi wepwere ndiasina. Uine mwana pamba aita hunhu hwakadai, gara naye pasi, udzamisise pfungwa dzako uchigara naye pasi uchimutsanangurira kuti mwanangu zvaunoona kudai upenyu hunomira mukuti. Hazvina kutangira pamuri zvinhu zvandiri kubvira kare nchekutaurirai. Hamusi mimega munobirwa zvinhu zvandiri kugara nchekutaurirai nhasi. Mumwe musi muchazoti chechu matevera mwana kumabhora kwachakana kuti mwana abata arohwa. Havasi vese vane mwoyo wekubereka. Havasi vese vane mwoyo wekubereka. Vamwe vanongoti imbavha ubata udini? Wozoona mwana apesaniswa uyu, mungafara here? Handifari sekuru, sei papa paakababa handisati ndawana nguva naye. Akangoti aba mari pekutanga pari kutaura ndobva asvikogara mustreet. Ndakufambawo ndichitenderera mumugwagwa, ndakufambawo mumaprofita munana sekuru ndichitsvaga rubatsiro, ndobva azongowanikwa. Ndobva atorwa nababa wake kwandiri kutaura kwaanoshanda. Ndichiuyawo kuzomutora, takabva kuno chiri chishanu. Ndichisvika naye kumba chishanu mugovera, ndobva andibira izana iri achidzoka futi. Saka paakatora zana iri akabva atenga tuhembe, mafoni yake, ndobva atorerwa nhare, ndobva atorerwa mari iyayi, ndobva azongopiwa dhora nemapurisa, ndobva aenda kunoshanda baba wake. Ndobva vazongondisendera meshedzi vakati mwana ako. Ndobva atorwa nehanzvadzi, ndobva atorwa nehanzvadzi yake yanga ichishanda pabhora. Paakauya kuzomutora achidzokera basa rakabva rasvikopera. Zvikanzi tatatu udzoke pabasa na2 iwo wakuya nhasi kuseni, hapasisina basa. Inini ndobva ndazomutorera anga aendeswa kumba kwamama wangu. Ndokwandakazoenda ndichinomutora. Nhai mwanangu, unoda kugara musango? Chinokunetsa iwewe pakati pako, baba vako, mai vako, mbuya vako chii? Ungoda badzi kugara musango? Dairazve nhai mwanangu. Zvino unongochida kudii? Upenyu hwako uri kuenda nako uri kuona here? Anoenda kumabharabhadzi here mwana wacho mudiwa? anoenda kuchikoro. Anga achienda asi muchikoro macho aisapinda. Ya. Aitongegesawo oenda kuchikoro. Anoripira mabharabhadzi acho ndimi? Saka nhaiwe chii chinokutadzisa kuti upinde mumabharabhadzi? Uende kuchikoro. Haudi kufunda? Vamwe vana inherera vakasiya vasina mai nababa, vasina kana anomoti pfuma idzidza. Mumwe anozvishandira oga kuti aone kuzvifundisa oga. Iwe uchine vabereki vanokwanisa kukufundisa vachiri kurarama, woti hauendi kufundo kwacho.
Anditi unoona pana ndichitaura kumashoro uyu. Uri kuona pana ndichitaura kumashoro. Ndichirevera nhau iyoyi. Vamwe vana vari kudzungaira mukati menyika ino. Vamwe vari kudya chavasingadi kuti vadye kana kushaya. Iwe wotamba zvako nevabereki vachiri vapenyu vachikudzidzisa vachikuitira zvakanaka. Iyo mhepo yako nhasi inofanira kurayirwa idzokere kwayakabva. Kana vanga vari madzitateguru ako akafa achiita zvinhu izvozvo sematauriro andaita pakutanga. Pamwana wenyu pane mhepo mbiri asi hatidi kudzitunhidza. Tikadzitunhidza mwana anoita rombe rinoita benzi kunogara musango. Anonogara musango mangwana tinotaura tichiti rakadai. Pane mhepo igeri yemunhu akafa achiita runhirwa hwekuba. Wandatanga kutaura pakutanga. Izvezvi kune mhepo inosimukazve mukati memusha wake inoda kuti angotanda achidini. Zvino mumwe musi mukamunzwa kuti Chipinge munodii. Ndo mviro dzemhanza mapfeka mawambirwa azvo izvi. Muri kunzwa ndiri kureva? Ndo mviro dzemai. Gamba nekuti mwana akatanga kuita hunhu uyu achine zera iyi anosvika mukukura achizviita. Mwanangu kuba kukashata. Kana uine chaunoda sununguka kuvabereki vako. Ukaona kuti havana kusunungukira tizira kwaambuya unovaudza. Kana kwaatete unovataurira. Handisi kuchengetika zvakanaka pamusha namai nababa. Ndinodawo inini kuti ndinge ndichibatwawo zvakati handizvere nzvoro. Pawakarara musango zvakakunakidza? Musango macho wakarara bwana? Muduna. Kunobatana nevana vandinomuzonzi vanogara muduna. Wakawana nzvimbo yekuvata painyatsondisanangurira mushimusha. Wakaita sei? Kumasikati pawaiti unorara ndopavarida kuziva kuti wairara pai. Handi waiti manheru waifamba kumasikati pawairara. Ndikungogarawo Ande vanoda kukura madutavanizvo vogara ikokodzera. Waityei kudzokera kumba? Ana asina makwati. Saka wairarama sei? Saka usina makwati kudaro chikafu wairarama sei? Waipiwa nevanhu? Mari wanga uinaizvo uri kuti nyembera. Avanzvati pane mubvunzo wabvunzwa nasekuru. Wadzibaba vemwana vari kupi? Vanoshandira kumanhasi. Izvi vari kupi? Ndokwavari. Mukati maita zvekuverera handita muna kuvaudza kuti muri kupinda kumupinda mumatare. Vachitarisa upenyu hwemwana pabuda nyaya mbiri. Yekuba, yekugeza, achiti ari kuenda kuchikoro, haasi kuenda kuchikoro. Ivo sababa, ini makagara muri 2, makatarisana zvakaita. Munoti chii neupenyu hwemwana? Imi apa maverera kuti muye kumatare. Chamunorongera mwana pane ramangwana ndechekuti chii? Pamusoro izvingoma Robert. Tingange tichidaro but kana takatarisa family iyi vakatopedza mhuri iyi, vakatopedza nababa vemwana uyu. Hapana chavanosumudza musoro. Kuda uyu akada kuti ndai baba hatidai vanongoti ita wega. Ini zvavanowa kuti aita sei? Ndazvitadza. Kana mazoona wambuya vopindira panenge pakaoma. Nokuti zvakafanana neipapo pachona pekutanga paakawanikwa ndovakanomutora handiti mutauri. Vamutora ndakazouya kunoku ndobva ndatorwa nemumwe nekuti ikoko vanyowanisa zvandataura vatsva. Saka vari vatsva kudaro pandakaenda ndichinotsvagawo muriwo ndobva ndawana paine vechipostori. Saka ndina umwe mwana asingatauri wekupedzisira
ndobva vanzwa tsitsi vakatarisa mwana vakati kwedu kuna chiremba anokwanisa kubatsira mwana wenyu asingatauriwo. Ndobva ndati zvakanaka izvanzi tinoenda kwechitatu. Saka ivo chitatu vanenge vari pabasa. Ndobva ndati zvakanaka. Ndobva ndatorana navo iyeyo nemugoti wangu vataenda kunobatsirwa kwe. Ndobva zvanzi munodzoka vatapiwa munamato zvanzi munodzoka musi wesvondo. Ivo musi wesvondo vanenge vari pazororo. Ndobva tati ngatichiendei. Ndobva ivo vatomborara vabvuma. Mangwana achona takuti takwenda vakabva vati ndakaneta. Ndobva vatosa. Ndobva ndazoenda nevana. Havana kuzomboenda. Asi ngo vakazoteera. Ndokune mabhawa ikoko kwekutenga machirika vanhu nezvitoro. Saka vakazouya ikoko. Ivo vambosara kumba vachiti ndakaneta. Ndobva tazosangana isi takubva uku. Ndobva tazongouya tese takwenda kumba vayozotigashira. Havana kutobvunza kuti zvatsanangudzi dzati vakabvunza. But ivo pane inini ndakamborwara. Mbva vaenda kwavakanobatsirwa. Mount Pleasant uko. Pandakaburitswa vane mashoko avakataura tiri mubhazi takuuya. Ndaenda futi kumba uno vachinondisiya mumba kwamama. Vakati inini kubva nhasi handina munhu wandichatrust. Wandichavimba naye. Akubva nhasi. Saka ini semunhu aiva asiri kutaura kana kuti sei handina kuvabvunzisisa kuti muri kumboda kuedza kureva kuti. Saka pandakazenge ndazonyatsoti ndakuvabvunza manje kuti ko makambononzi kudii. Hapana zvavakataura. Vakabva havana kutomboda kutaura kuti kosei makati hamuna muchavimba naye. Havana kuda kutaura kuti sei vadaro. Tichitarisa tsanangudzi dzamakapiwa imimi pamakaita nemukomana uyu nemumwe mwana wenyu. Netsanangudzi dziri kubva kuna Changamire dzemusha wamakarorwa. Pane padziri kupesana. Aiwa hapana padziri kupesana. Asi dambudziko manje nderekuti chero ndikada kutaura zvemumusha wakaberekwa mwana. Senge ipapo ndakatomboenda ndichitaura amwene wangu abvunza akati zvanzi kudii. Ndobva ndataura ndikati anzi musha mwana uyu apfekedzwa mhepo iri paari. Iri kubva musha munomu. Vakabva vandaira vakati mhepo dzemusha muno hamudzipedzi. Hadzipere hamumbodzikwanisa. Ndikati zvanzi baba vake ndivo vambouya. Zvanzi mwana mudiki haana zvaanokwanisa. Haambodzikwanise mhepo dzemusha muno. Saka hapana kwekuchaenda. Pandatongonyararawo. Nekuti kana mhepo dzachona dzisingakwaniswe ndofunga ivo vanenge vaine dzimwe dzavanenge vakambodzwawo dzavanenge vari kuziva uchitoona kuti mwanangu reka ndikugame. Uri kuona mwana wako ukanzwa ganwa rekwangu rinonohwa rinomwa mavave richikutsanangurira kuti zvawafambira pano kana zvawatekairira pano ndezvekumusha kwawakarurwa. Ndine shungu dzisingaperi zvekuti dai zvazviri kunzi vedzinza racho vasimuka vese vasvika pano. Zvokwadi waimuziva munhu ane maitiro akadai. Mwana akapfekedzwa mhepo dzevafi. Muri kunzwa? Mwana woita vatsva variko vapenyu vari kupota vachinosimudza zvekwavo vachimwaya pamwana. Chikonzero ndiwe uda kubuda mukati memusha mhaka wakangopinda usingadiwe mukati memusha imomo. Ndo kunogara mukati memusha usingadiwe. Zvikanzi zvinotomudii arambira ari pano pamusha kwaunzi tichamubatira pavana. Ndiko patinodini? Patinopedzerana naye ipapo. Ndambonzwa zvangu nekukurukura kwako uchita kuti iko zvino ndine mwana asingatauri. Mumwe imbafa, mumwe atauri. Mwana mbereko. Chenye ichocho? Wekutanga mbereko yakaramba. Wechipiri kuchikora haagoni. Nayo Robert. Vabereki vekudzinza havafambiri. Vanoti tinonamata. Kunamata kwani? Vanoti tinonamata. Kunamata ndavabata sei pano kana ivo vachinamata? Kusingapedze mhepo. Ndavabata sei pano kana vachinamata?
vanoti hatiende kunotsvaga kune vana sekuru hatiendi. Vanoenda kupi? Tinonamata. Vanonamata kupi nayana kwamakarorwa? Ndio wakazara vari ikoko. Vanouzana here ikoko kuti urwi wakaipa. Kwete. Ewe Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Uko wachipera kudya vazukuru, wachipera kuroya vanhu. Mwari wacho kune vamwe vanhu vanongoenda kunopedza nzvimbo kuchechi. Ini ndiri nani? Ndiri kuponesa vanhu vangu ndigere pangu. Ndiri kuzvimwira doro rangu, ndiri kuzvisvutira bhuti rangu. Handina wanda unoti ndanetsana naye. Handina ba. Iwo uri kuti svondo rogaruka uri kupfeka nhumbi uri kuenda kuchechi. Uri kuenda kunotsvaga kuchechi matuzvi akazara mumba kudai. Ini manje handizozvidika. Ndinenge ndakuda munhu wacho aripo ndeimuudza kuti iwewe une maitiro akadai iwe. Indavadzo vega futi vakazara musha wese. Kuzara musha neurombwa wakadaro. Ukaona achitanga kukudza kuti musha wakarorwa une urombwa. Hazvirevi kuti munhu mumwe chete. Kutaura izwi rimwe chete asi munenge muine vanhu vakawanda. Mukati memusha iwoyo. Wakasviba kusviba kuti tsva. Ukaona vachiramba semarambiro avari kuita aya muzukuru. Haunetsekane. Zorera kwazvinobva. Chizoona kuti vanodya sadza here, vanomuka here, vanoswera here, vachiita swera zvakanaka. Kwevo wakavata ziri. Kurorwa nevanhu imhosva. Kurorwa nemwana wemunhu imhosva. Unenge wata ziri. Kupinda mumusha uchinowanzawo sadza mukati memusha imwe imhosva. Kwavakatadzei kupiwa jambwa rakadai iri. Umwe mwana haatauri. Mumwe haana mbereko. Mumwe ndiye mbavha. Une vana vanga? Yekutanga chaiyo mimba yakapinda nemumusha mawe mumwe vakaidya haina kumboonekwa kuti yakafa pasi. Ana muta ndipandata kuti vanodya vana vana. Vanhu vanodyiwa kwete vana chete. Hapana kumboonekwa kana nemarinda akaita gono kudai. Hapana kumboonekwa kunzi pane ropa kana kuti pane mvura paitika. Mukasa zvakangoita izvo ndingoenda. Saka pakazombokwamba ana sekuru vaya. Toita sei? Ana sekuru darika mutanda. Vakabva vataura. Vakati uchipinda mumusha wangu waine pameri paunapo. Asi pakangotsakatika pakangopara. Asi pandaenda kuzozvitaura zvikanza zvakamboitika kuti zvinhu zvatina munhu paona. Vari kupiwe vanhu ava, vari kupiwe. Ndikwamurera. Pamuri wafanisa. Roba tine vanhu vakwe pamuri wakapa. Vanhu vepamuri wavanesa. Ari muzukuru. Unoda here kuti ndikubatsire? Ndodzorera here? Ndodzorera. Kana uchida kuti ndidzorere ndodzorera kwazviri kufa. Amen. Kana vakafa inhatini. Kana vakarwara inhatini. Ndonyaya iri pano. Ndizvozvo chaizvo sekuru. Ndonyaya itongori pano. Ndizvozvo chaizvo. Maunzwa kuna Robert ndonyaya maguma azvo. Ndo zvatiri kutotsvaga sekuru. Kana iwe wati ndingodzorera kana vakafa inhatini. Nokuti sekuru isusu tiri kuchema. Ivo vari kufana. Kwamafamba kubva uko muchitikikirikiri muchiuya pano vafamba havana pfuma yamafambisa kubva uko muchiuya naye pano vaishandisa havana mwana vanovata naye kare musana vakapara zvose zvakapera basi akadzimaidzwa kudai uko vanomushandisa ndozvatatoveakuti ini ndinozvitaura hangu usanyara nekuti pana mai ndinozviriva nemwana kuti amene ndozvazviri izvo. Zvino kana watouya kuno nyaya iripo kune vanhu vasingadi kufamba mumatara vachifambira mhuri vachiziva kuti ndowane kabudu kembira kari kumusana kasingaonekwe nemunhu nokuti ndakatadzana nekudai kari kumusana kwangu hausi kuchiona kuti chini. Aiwa zorera muzukuru kwazvinobva akambozvinzwa kuti zvinoita sei. Ndinoimba zvinhu zvakanaka. Ndinotomboda nguva chaizvo yekuzorayira mwana wako ndichanzomugadzika pasi kumuudza kuti zvinofamba zvakati ndozomubisa mhepo iripo nhasi kuti mangwana ina handina mangwana ndinoda zvenguva izvozvo kana kuri kudzorera kwacho nhasi ndinoda nguva iyoyo. Muri kupanzwa pandiri kureva? Ndinoda kuti zvifambe zvinhu zveupenyu hwenyu. Handisi kuda kuti zvigumire pedyo.
Munoziva ndikakupai mufananidzo wekuti ukatema muti padenga ukatadza kugobora muzi pasi apa pakangoita unyoro muti uya unoona wakumukira wane mhakazirwa dzakadai. Hauna chawakapinda nacho mumusha badzi vakangoramba badzi shavira vaifana kukutambidza mwanako. Wakariramba kwezinza vako vakati kwete kwana shawadzi da. Naye vakanga urimo nanhasi dai ndiri kutokunongedza huro baba. Izvezvi dai ndiri kunongedza huro nekuti nani tandiwa kuti unouya nguva rikiki. Izvezvi dai ndiri kutokunongedza kuti unoroya ipapa. Wakaramba kutambira zvemu, ukaramba futi kubuda mumusha mevanhu. Ukaramba wakati tsikiriri. Seva wakanamira. Wanga wakaiswa rurembo. Wati izvezvi. Ai wakaramba kutambira zvemu. Ukaramba futi kubuda mumusha. Waramba wakati wakaiswa rurembo kudai munozwa shiri ikaiswa rurembo. Inenge yachinamira yakadai manje. Haichabva. Ikati imba yangu ndinoishingirira. Unoziva zvavagona izvi kugona mbafa kuirongera. Chinhu chimwe chete muzukuru chandingakutende wakazvinzwa kakawanda kuti ndo zviripo ndo zvawaida kuitwa asi wasugona kuti chiregai ndifambe kunana sekuru ikoko ndinokwanisa kuti mhuri yangu ndorarama sei nayo iye asingataura wacho mamusiri. Nawe yakaitika mama vakazomundifonera inini mwana ndandamusiya. Mozouya naye asingatauri wacho iyi toda kumboona kuti kusataura kwake kwakamira sei, kunoponeka sei, tingakamudza zvipi, tingagone sei kuti mwana agone kutaura. Muri kubanzwa pamwe kungopfekedzwa zvinhu kungonzi ndiyo bhovharwa muromo. Muri kubanzwa mandiri kutaura. Imi munorarama nemunhu vemakore muchiti haatauri. Iye akangopfekedzwa badzi kunzi ngaarigiri kutaura. Ndichakubatsirai kusvika pese pamunoda. Imwe mubvunzo yangu muri muroora. Mandinzwa? Imwe ndichakatozara. Imwe mubvunzo yangu muri muroora. Mazvinzwa? Asi handiti muri pa. Imwe mubvunzo yangu muri muroora. Kwamakaroorwa handikuzivi. Makaroorwa kwani kwe? Kwani? Kwani?